Dumela bakulu, the Nyame Tijan is back kungemsana ndadzoka zvekare nerimwe dare renyaya randaona kuti regedza ndimbo dziweka kunge mets nezuro president Emerson Mnangagwa vakabuda vachitaura nyaya yedrought zvikuitika muZimbabwe kuti iko zvinezvi taane drought munyika yedu yeZimbabwe. So tiri padrought ipapo tanga tichikumbirawo kana zvichiita vanokwanisa magoodwill vemachichi mbinga kana mino kana uri mbinga futi tingokwanisa kuraisa 2 billion yekuti tikwanise kubuda pachikamu chatiri kana kuti panguva yatiri yedrought nekuti pakaipa. So mure Zimbabwe tichakadaro takamirirawo kuti tinzwe vanopikisa vezvematongerwo enyika nekuti zvinhu vakapindurwa nana Dhagi nanana tina basa nazvo hatitombozvitarise kuti vapindurwe kuti kudii, asi takamirira mukuru wavo kana kuti murungu wavo kuti ange achipindura. So zvino azopindura mukuru advocate Nelson Chamisa panyaya yedrought iyi yakatangwa ichitaurwa napresident Emerson Mnangagwa nezuro. Vatana vakati a leadership drought in Zimbabwe. Drought in Zimbabwe has become a perennial challenge evidenced by persistent extreme weather conditions, poverty, disease, cholera also characterized our national peril. These all institute major threats to our national security. It's like we are stuck in a time loop since 2007, 2008. Since this points to leadership failure. Declaring a state of emergency after the fact is too little. Is too late, lame and lacking. We are ignored warnings from experts including UN, WHO, WFP and our own meteorological teams who gave these warnings more than a year ago. Our lack of preparedness shows that the drought of leadership and strategy is our biggest drought hazard. We have got dams, but they are undeveloped, silting up with no desilting plans. We have too many undeveloped dam sites. We lack the right water harnessing and harvesting plans. Other countries with less rainfall manage better with the right leadership and proper governance. Zimbabwe would be evergreen. We have a great deal for Zimbabwe. The green agenda revolution, climate smart resolution needs a proactive strategy, not a reactive policy. Our water systems and land use needs effective management for preservation and sustainability. Declaring a disaster alert is no solution. Lives have been lost and continue to be lost. The policies are floppy, sloppy, slow and weak. We are ready to provide the leadership that acts, not reacts. We must resolve the drought of leadership. Zimbabwe deserves better. We must fix the broken politics, resolve the disputed elections conundrum, reverse the rigged election scourge, and restore majority rule. Zimbabwe needs a citizen government. Ndo mashoko apindurwa nemukuru wavo kana kuti murungu kana dziri nyaya dzeopposition. Ndo vatinenge tichiti maboss kana kuti makuru wanu panyaya dzeopposition idzodzo. Vari kutaura vakati zvinhu zvese zvamuri kuswera muchichemerera kuti panapa takazoningina tazosangana nedrought tizounganidza mari chichi and stuff, vanzi makapuwa warning kubva kudhara pachitori negore, maifanira kunge makagadzirira but hamuna kana kumboprepare, hamuna kana nigiriki nazvo. So dambudziko riripo ndipiri kunzi leadership iripo kana kuti utungamiriri huripo ndiwo husina kurongeka. Ndo mashoko ari kubva kune murungu kana kuti kuna advocate Nelson Chamisa vanova mukuru weopposition kana kuti chibaba chemaopposition party muZimbabwe. Ndo mashoko muri yeZimbabwe abva kwavari. Ininiwo sanyaya metizhe ndakategedza ndingoya nadzo kwamuri tingoonesana ndingosvidzawo ndichikuudzai muri yeZimbabwe ndichikuzivisai mashoko abva kwavari. Pana dzipanyaya version kana uchanga tangosvika pana pari first time yako ndakanyokumbiridza ugare wa subscribe, wa comment, wa like, ndo share, ndo ramba ndichidzoka nemamwe ma updates.